rakaita zvataita kudendera. Lead yakaridzwa song yacho inonzi Opa. Lead yakaridzwa naShepherd Mante. Yandakuita inonzi Topona Sei. Song yangu iri paalbum rinonzi Gena Makatemba, my first album. Rhythm yacho ipana Topona Sei. Song yandakuita inonzi Havarambaniswe. Ndakamboiridza paalbum ra 2012 risina kuzobuda. Asi music yacho kana nekupisa ndakanoidzoka futi ndinayo. Ndoine maoctave ekuti muZimbabwe maybe masongs acho asviki 10 akaridzwa nemanotsi akanaita.
rhythm yacho ipana havarambanisa. Yanda kuti inonzi Vhuma Mukwasha ndiye dendera. Munhu akaridza beat yacho anonzi Nevermore. Ndoine manotsi aya emasongs asingasvike 10. Ndakuita yangu inonzi Mai Vemwana Wangu, iri pa1st album zvekare.